Pakashata mfana wangu akangosvikira. Ndoda tingaite plans. Ha, manaka. Hii. Ah ah ah. Waita sei? Welo. Boy. Wadiko baba. Ah, bo. Safe. Ih, Kwapisa. Ah ah, kupisa kwacho. Apa zuva racho rotanga kupisa kuma 11 ndati. Mawani sha. Tofamba nematauro kudai so ha ma 1. Ko kuita sei ko mangwana aivhalike. La, svika ndine stress, ndozvandinotofunga ipapa ndodzoti apa. Eh wakapati unorwa ne stress yekweyo iri Ah. riri lipi kudai so nde ndere mabhebhi ke. Ne? Ah, Aiwa mfana wangu mabhebhi ndo ari kutenga. Wangu handisi kumutemba zve. Aiwa Ah. mani inomira. Handisi kumutemba sha. Unozoregedza kumutemba asi wamboona. Eh, Chamboona but handisi kumutemba. Ah, Ah, pakashata. ini kwangu kusaidi. Ah, kwangu kwakanaka ndati. Ah, kwakwanaka. Ah, changu chakanaka. Ah, kwako obvious. Ah, ma obvious yes. Ah, ah, kwangu mahwanda handochazoti ndichaita zvekuita sei. Aiwa. Mm. Ah, mheno chaanenge akukuigira ichocho ah, unongotendawo. Ah. Padiki padiki ipapo bo. Aiwa. But tichazoona, Aiwa, tichaona. mheno bo. Totoenda mawanga taona mawanga sati. But ini ndinamboenda kuseru kwaiziya kozi ah pashata ndine dhira ndanomborwa nevamwe muchembero vari pasera kwaiziya. Une dhiri. Eh, Utape madhiri ako ayaya. Eh, ah, saka toda kungoona kuti ndingaite sei waiziya. Ah, ndozotomboona kamwana kangu time time ndozoona kuti ndingaite sei. Ah, ndonoti Ko una ukainvite here kuti kave panapa? Hmm? Una ukainvite kuti kave panapa? Handichazokaona, kachadaika neroad, ndichakaona. Alright, aiwa, kana kachizodarika nekuroad bo. Ah, Saka safe. saka iwoka Eh, ndichanhangirikini. eh, ndokuhelo ayi. Ndikudzoka ndikungoenda pasera. Eh, bo. Eh, aiwa yevi. Ndiri local. Eh, bo. Eh, bo. Ya, zvakanaka ingowani zvandakuita naiye zvakanaka usichimbozviwe zvakanaka izvi kwasikana kovale yasvika iyi kugadzira chii Kana pulanga katotsva. Homwe yakatotsva. ishiwa here idzi Kutsvaga ruva. Ruva tena ruva haa isisi chaonedu kana yasvika Apo imuona pinga kafotsvaga zvinhu zvisvinu inototora ruva. Yandiita zvinhu zvisvinu. pamwe chitokuiritsa karuva padzini pako Unochitora. haa Unochitora basa kumwana wacho. haa tichaona zvaitika ndinoziva paruva here haa haa tichamboona isusu kwedu haa isusu kwedu kune vanhu vakawanda ndiusotoendawo hangu nobika Bye-bye. Ndikuona zvekuita pamari yandinayo apa sezvongoredu kana vhala yacho yasvika haindi mangwana ha tichamboona asi mari yandinayo inokwana Iwe, kuchifoni ichi chikuitika chifoni chakutoramba kushanda chapa chifoni ndichamai manje kechi Ah, chachirovera pasi manje Ako blaz. Eh, wadiwa mfana Ko mangwana muchaita sei nenhau Eh, mfana wangu boy robva wasvika wakandijunga kudaro svika wakatondinanga nenyaya Ah, but anyways mfana wangu nyaya iri kuitika ndeyekuti gulezi yako ka ndikambobuda but ah, mai manje inenge yadzoka izi but chandiri kuziva ndechekuti kana yadzoka ka ah, inotondiitira ka something wezi Eh, zveipapa pamberi apa hapo bona Eh, Alright. eh, aiwa heavy saka iwe une plans ipi? Ii, Ndakatobroka ini. Eh, mfana enda kumborekana nebhebhi one here Eh, rip rasati wambondiratidza pana unondinakidza Yeah? ani munenge muri busy Ah, saka unokwanisa kuti auye kuno kozondiratidza kana mangwana. kutoda aiwa kana ari mangwana bo Alright. ungochidiwa namuchembere mumba umu enda unovaona kuti vari kuti chii Alright, saka ndinovaona. ebo vafana vanenge vachitotigaira anotobvunza zvemabhebhe edu saka ari kugaya kuti chiko mfana aiwa ya but gulezi yake mangwana aya anhu tongoziva kuti chi obvious chiitika ichi aiwa bo ngatomboita nimbowahala Unonibata. Asi asati auya. Ndaneta nokugara ka. Ah. Boy. Madini. Bongo ri kubongweze. Ah, ndatoneta nokutomira ka panapa. Nokugara kuti sarodi yese kana munhu ari kungoya. Ah, usadaro sha. Ah, zvinji. So ita sa. Ndongo chitosuka mai. Ndaziva ka unoda basa, unochinetsera tumabasa padeni pako zviriko. Zviri obvious. Ah, bai kamunonokera kwaita nombonakiwa nako. Ah, pachokwadi. Totozama wani kasikidza. Ah, ungati wakasikidza. Ah, tozamba unoita basi kusisina yakawanda. Apa unombokasikidza. Ba, ndikamboti wakasikidza. Ah, ndakasikidza. Ndakasikidza. Ah, zviriko sakuita sekwawo. Maoneka mangwana aka. Tigare taziva. Ah, baby watotibvunza kunge ndisikaziye kudaro. Eh, uri kutoziva. And kutozviziva ubva watokutibvunza kudaro ungazi. Sakwanisa mwiri. Aiwa. Sakwanisa mwiri. Aiwa. Sagara pasaidi gare ku. Wautonditsamwira. Wautonditsamwira. Aiwa baby, andambokutsamwira. Saka manje, saka manje. Andambokutsamwira. Ah, indomazvida zvona unonditsamwira. Andomuzvida. Wautotonditsamwira, wautotondikechera, kudeteta kakechemeche, udoedzeka sei. Sorry baby, andambokutsamwira. Muchitaura nyaya huru kuti chini ramangwana. Ukuthi wanditsamwira, haukuti tichaita sei, wonditsamwira zvinobudei. Wanditsamwira. Saka uzopindure. Wanditsamwira, uchitira ndoita plan asi wanditsamwira. More sorry. Sorry. Aukuti sorry. Sorry. Sorry manje. Sorry. Aiwa, Sorry. sorry Sorry. aitombobude. Sorry. Sorry aitombobuda, aenda kuende. Ngobowa. Ah. Ngobowa. Wagona. Eh, Ras. Jamani. Imi jamani. Eh? Wadii? Kuchiko chakunetsa? Ah, shamawani sha. Kuchi? Ah, Pane chanetsa? handine stress sha. Stress yacho ndeyei manje? Kamwana kangu kabva panapa mai manje sha. Eh, hanzi Katotaura. Hey, kakabva kakatokecha panapa sha. hauna wakatsamwisa. Hana mukatsamwisa sha. Ko wakaita sei? Hanzi. Aiwa, wakaiona Ndakabvunza, ndakabvunza ngoita sei plan yamangwana. Eh. Ah, ah, kakutonditi hanzi, ye, ye Aiwa, wakutobvunza mfana. ngezvemosva. Aiwa. Reparibvunzwe nezvozvo. Unongotomba stress pamwe anenge asitorinawo mari sha. Ungochimupa stress, wadi kumusiya akadaro. Eh? Ah, ndatobvunza akachigeta ziva kasha. usazoite ngefanika uri rombe zvokuti unobva watoclaima value ngefanika utori neurombe straight. Izvo ndezvokusiyana nazvo. Ah, mfana uri sandari. Ah, Ah, but unondidhipisa. Ah, gaya. Kana ndiwewe. Aiwa, imbozvifungwa uri wega. Aiwa sha. Bamuna azobva akatsamwa. Muna akutobva akatotsamwa kutoti ah. Madhira aro achida anzo. Kozi iwo pawatomubvunza ipapo ndipo wamutsamwisa. Kana tiwo ndiwamutsamwisa. Amen. Eh, hello. Eh, bo, eh, bo, ndakuya. Eh, 2 minutes, bo. Aiwa, iwo ndikuona ndikambonoona kamwana kangu. Eh, bo. Eh, akatondidedza waizi. Ah, bo, ah, pakashata. Me chambona mangwana acho. Aiwa, heavy bo. Ah, safe. Tinobuda tunapedza. Yes, babe. Uri boy. Aiwa, bo. Kuenda kuzononoka kusvika kudai. Ah, pane zvandaichimboita. Ah, bo waita kundiroyesa nezuva kudaro. Ah, zviriko. Saka watiko naso? Ah, hapana zvandamboya nazvo zvakawanda. Eh, wati. Kuna Kimberly anga achichema, ukumbozoti achichemei. Ah, ndingaziva kuti anga achichemei. Anga achiti chii? Ah, akungobva kumba kwemufesi wake achitoti achouya kumba achitochema. Ndikamuti Kimberly kuchemei, haana kumboda kumupindura. Alright. Ah, zvinhu zveva ndingazvitedzeri. Isusu tongoita zvedu. Ha, zvaKimberly izvo handisi kuzviziva izvo, but hapo ndichaona kuti ndingaite sei kune mufesi wacho. Handi mufesi wacho ndomuziva, ndo friend yangu ndotamba naye. But ndichaona kuti ndomuti chii, ndotaura naye. Eh, apo nguva chenda kupuwa. Ah, hapana ndasira kuzokuona. Ah, saka kana wazondiona hapo, ngatibai. Yebo. Naye asikana. Ko unoendesera mfisi? Ruva, kugadzira ruva homemade chaicho. Ndatoti kutenga zvinotonetsa. Ana zvoda ruva chairo. Hezvo. Ino kutondishekesa ruva iri. Ruva. Riti. Regai muzotuka Fresh chairo chairo ndotodizaina dizaina kudai sona. Ah, rorabva randira ruva. Ruva. Regai achizokutukai ruva here chokwadi? Ruva. Ruva sikana. Asikana ka kana mada munhu asvekumudawo nemwoyo wese. Ruva chokwadi here? Akukuru hakusomude. Nenda tinokumba Kana pedu ruva. kuchinja kana damage zvaro. Anoisa mari yacho. Anoisa mari yacho. Basi makanyanya imi. Ruva. Ah, ruva. Semba mawigire asina. Chazongona andachizongona akuzviita. Nhasi ukatirega umbowanda machembere. Ah, nhasi matimbogare uchekuzasi kuno. Aiwa, aye. Boy. Ah, pakashata sha. Eh, ah, mawanda. Ratodoka shamwarona usataya nemadziro. Havasati sha. Ah, but vanonga vasadaro. Ah, Ah, vakutosvika. but mai manje unongouya. Ah, vakutobudikira pa. Oh, eh, avo. Ah, vakuto. Ah, ndatovaona. Ah, ngavakasikidze nokuti Ah, kuzvisa sitombonakirwa ndabva lenze toite chitodzida kapaipai waiziva. Ah, pakashata. Ah, zvirimo ya masvika. Saita siku nhasi. Ah, mawani. Masvika. Ah, ndatotombobuda shamwari. Ah, eh. Ndiko baby. Maladies. Aiwa, apo. Ah. Seven. Makavigeko kumashuru. Eh? Mashuro uko. Chimbotiratidzai kumashuru. Ah, Nhasi kumashuru. kumashuru. Ah, Nangu handisi muprofita zvangu. Ndisena hangu Plus ndisina. masurprise, masurprise ndavafarira. Ingonipai hangu ndisati ndataura. Ah. Ndochiwa chaunditire. Unopengere. Unganidze chiruva, ruva rinosvava, unopengere. Ah, pakashata. Watoita bho, sotona zvitori bho zvawaita izvi. Wonaka, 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 wonaka. Hausandiratidze zvinhu zvako shamwari. Kundiita sei? Kundiita sei? Tione. Sota munhu anopenga mhani. Rasta, wonaka, wonaka, wonaka. Hausapenge mhani. Wona Sha munhu zvinoita. uchandidya chiruva mhani ndopenge ndiwana bikere. Aiwa, wanatotema nhasi kuita sei? Hausanjerire njakumamise ukuzvinhu. Hakutseke mhani. Ai, munyira, imbomira. Wona, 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 wona. Aiwa, Ndokwanisa ngokupa wachi, ndokwanisa ngokupa wachi nemapotsi. Ah, dzakatsamwa shamwari. Ndambokuudzei kuti ruva riri. Ndingambotsvaka neshamwari yangu. Ha iwe ukutingira kuti baby kuti ndakuudza kuti ruva riite wona izvozvi manje zvawaita. Wona zvawaita manje. Ukutaura kuti chipewewa. Ah, amina ako ini yangu shamwari. Utona urombo toripa pressure ndikuti ndakuita ruva. Ndambokuudza kuti ruva ruva irororo. Ruva wona rakutosvava futi haunyari. Ruva watiri right one. Achiri rate rate chingo. Best Azvina mabasa rangu shamwari love yangu ichiri. Bye bye.